pamusoro vedare. Muna December ndakatsvaga matichers kuti tishande nawo pamwe chete muShamva chikoro chinonzi Great Valley. Vamwe vacho vandakatsvaga vaive Miss Mazai, vamwe vacho havapo maticha anosvika 5. Zvino takashanda tese zvakanaka first term. Asi nezuva rekutanga resecond term, maticha ivava vanosanganisira Miss Mazai vakawanikwa vari mumastreets vachidhaivheta uye kuudza vana kuti kusina chikoro kwatanga tiri. Chikoro chavo kwanotarira kuti ndokwanga vakumisa chikoro chavo. Chikoro chacho chine vana vanosvika kuma100 something muShamva zvaisikana nokusikana nevanhu vese. Uyezve ndandataura nawo kuti kana zvakaitawo kuti patiri pari kudhura pari kuita 750 US apa, takada kutsvaga pamwe tenda tese tienderera mberi tese. Asi vakandivharira panze ini semuridzi wechikoro Mr. Zviro. Ndakazama kuenda nawo kudistrict kuministry of education vakasedzwa Mazai zvakanzi zvikonzero zvenyu zvokuti mudaro ndezvipi, vakataurawo zvikonzero zvavo. Zvino ini ndauya chiunzawo nyaya yechichema kuti kurarama kwangu kwakunetsa. Zvikwereti zvakasiwa pachikoro nezvimwe nezitawo rakashata rakauyawo kupfurikidza nokuvana vakaenda zvisina tsarukano vasina matransfer letter vanosvika 100 something nanhasi uno mainfomu avo ese avakabva nawo kuchikoro uku ndo havachiri kushanda nawo. Upenyu hwandiomera anga icho chikoro changu vane chikoro chavo havana kupiwa nekuti ndindaive responsible authority. Ndaenda kudare rekuministry vakatira kuchemwa kuti madii maisawo murume uyu sezvo anonetsikanawo nokurarama. Vakazoita takazoita tichichinja saka pamwe yakuwanda yacho ndo yatakangoti ndaichinjawo inakewo, asi iyoyo haina kuchinja kana makala ese angochinja zita chete. Sachauchemana kuti vana vakabva pachikoro pako vachisina Miss Mazai vamwe zvikwereti pachikoro pako vanga vane zvikwereti hongu uyezve zvekarewo vakandiparirawo mhosva vakundibirawo vana zvisina tsarukano. You are responsible authority pachikoro chenyandi transferring children without a proper paper means transfer. Munoitichi yedisu hatingaiti transfer sani nokuti taopena chikoro chinyowani saka tiri kutsvaga vana, saka vana varesponda kumaadvets yedusuambobva chichituka dzimwe nyaya ungori munhu usandeedza Namazai, chikoro chenyu chakauya vana vakangouya kuchikoro kwenyu chapuwa chikoro chinyowani. Ndiri kungouya chiti pavakauya kuchikoro kwenyu vakava nenifomu yechimwe chikoro makazotambira sei? Chakapa kutida pamusoro chekuti hatingati vana vauya wozi tichiri kuchikoro chakare ichi unifomu yakachinjwa kuvanyowa, saka yanga ichangochinjwawo. Ndaona kuti chivhura chikoro chinhu chinyowana handingasvike ningochinja futi uniform. Takapashandisa makabva sei? Chakapa kuti tibve tanga tisingawirirane neadministration yavo, saka takaenda takaaplya kuministry of education toda kuvhura chikoro chedu vakatitendera kutovhura. Hamuna kuwirirana paadministration handii makagara pasina here kuti sovanhu senza pachikoro chimwe chete aiwa zvamukuite hazvina kunaka dai makambogara kakawandisa ndizvo chakamiri hongu maticha agara nezvichemo asi handina kuona sezvine tsarukano kuti vabe vana kunyange kana paigonwa kana kukanganisika. Zvichemo zvakauya zvimwe zvacho zvazvo zvokuti renti yakwirisa ngatitsvagei pane padiki kuitira kuti tisu tiwanewo mari, nekuti mari yavaiwana ma200 paticha mubodzi umwe neumwe, saka vaiti marenti aya akatikwirei Mr. Zviro. Ndo chichemo chavo chachakakurisa. Ndo chichemo chavo chachakakurisa. Ndo ndakaita hiti ivava ndo vamwe chete vachiwo kuzosedza vana. Kumutunga munongozi ino ule wakamutanga iwenda ume mama chicho yamugare basi unomugare mamambo
Sawa wakati chaga lot tushande basi. Taona utachapa mali ndio chacho. Taona watu 200 every month. Taenda kubasa kwa kuchukua kwa. Vata vunzi pamushanza pakuta mali. Kwanza wanoita chi 1000 tseni wana tina wao. Tina wana usika ngwa kuma 8. Tata wana 8 tasoni ni mpiti ngati kushandisa. Ni mali mtamuwa zvinobuda here. Vata wazvoita sei zvinobuda. January pay ngawi vela noka kuya. February ni amachi aunokuti. Vasina kuti pakudaro kuti mimi rambe mushaya kubasa tati sei mitambo uzvosvika muna April kuti chaya kubasa mimi usina kuti pa 50 pay asikuta sei azvibude takati gapa pasitakatara nawo yakata chi 1000 takasino chema chema sina lento ndisusa kati 750 tati 50 750 ngezwa kuti kudai zvinova pay enda asikuta sei asikubuda kana kuti pana pakanaka sati fana mba tiri pa ito muchitoma katonga chiri nawo muchifana muchironga mangwana musikora wachiputsa chikoro vakatadzokesa tsamba chaiyo kuchikoro kueducation tsamba kuti apply kuti wane chikoro chatongoya chakatombovhara chikoro chedu vatadzokesa tsamba iva iva ndiwo futi iva miyakandaenda tauro taenda kueducation kwakwe tatosvika vanhu veeducation vatotaura kuti munhu amushanda naye aite sei ashandike naye mati matanga zvenyu vatoti apa vanhu madi matase matanga zvenyu fatausero sei ndotavura sei kwabatsira fatawapa mari yekuti vanogadzira maconstitution vabvunza vakaita ainaka kuti makaenda kuti munhu anofotokopa zvino zvi ndakatozendeko kasisiko azvino vakasema pawa last time constitution netsamba idzi anokazozvitora vanhu asi vachitora mari kuti ndikuendesa hapana chavagadzira chikoro chedu nechavo ava chiregistered in terms of kuti pane 2 ma-registration ataura registration whilst in progress of registration ne-registered school iwona ini tese tiri pastage imwe chete inonzi establishment to construct a school inenge chiregulatwa neministry saka nokudaro even pakauya ministry of education pacho ini ndakaramba ndiri responsible authority chikoro ichocho kana kuministry even kana musi wavaiba chainzi chiripo ava havana mhosva yekutaura kufamba kwacho nokuuta kwacho kunze kweministry mhosva ndaiona mhosva ndekuti vana vakazoenda kuchikoro chavo vakapika kunyaya iyoyo mhosva vaifanwa kuchinja ruvara rwembo maifanwa kuadvertisa kuti susu taenda kwakati taane chikoro chedu chakati no zvakaitika muno mudonwani ausiwo first time teka chikoro kari pasera unokaziva pakaitika matichers akaita the same akangoendawo but havana kuzoita zvamakaita izvo ndikuona kunge nyaya iripo ichiripo ndeichindoti tikadzidza kuti yes vana vasikazofanwa kuuya kuchikoro kwenyu vakamuka chikoro maifanwa kunotify mubikini wenyu aiyo kana kuti ziziva zvakutana zvazvo mashotikatsi ari kumuda kusaka kurarama yes profession yenyu ndekuticha vana ende profession yenyu yokuti tichai makaguta ndizvozvo makaprojudhusa murume uyu in a way but maifanwa ngokupa notice pamwe takaona kana uripo pane imimi matichers makazowanikwa makamira muchidhaivheta vana muchivaudza kuti chikoro chavo kunze kwokuti imimika hamaifanirwa kudaro maitorasa vana ndini muchivati ukwa kusisina chikoro chavo iraika ota muno iwewe uda kutaura taura iwe kana kuzotaura iwe kana kuzotaura amai vasokuza kukwana the bottom line kuti ndi muna mosha kati mune mosha kusakani tusakana sei iwe hakuna kuya kudaro kuti wakakama komana tuda kusaka level ground andi ndozo ground akata mbere mese nderipi ivi zvamukaita mukuzazoronga mama taurisai vari kunyorawo nekunyora even vana vacho kazhinji ndo vaitobata amai ndaadverisa chikoro changu kuti next term vana kuya chikoro chakati vanafanwa kuya vakapfeka dume yakati kwete inidume kwazviro asi zvaipa kuitwa here kuimi hamusikuona mhosva sei don't be blinded ka nenyaya yekuti handidi maticha akabusa kei mari yakaipa I understand muda uyu murume uyu
disability kapokona to advantage. I know to do but look, ane valid point. Ina ndikuti makavhurira chikoro ini. Ayo. Chikoro zvokwa utowanda zviro zvikoro ngazviwanda. Zvikoro zvishoma. Indomubvunzo nemini kana. Advantage kuti chikoro chenyu chinowanika kuti chizikanwe nakaita sei. Kuti nokuti mwana apa ari kumbako mwana ana dambudziko. Mubereki ndiye anotarisa chinyorwa kuti apo pakanzi zvakati zvakati. Ozoendesa mwana wake iko. Saka iti kuti imimi makaita sei, makashandisa chii kuti chikoro chenyu chizikanwe nokuti chikoro chamakaita in secret way vanhu vese vasingazive vamachita pachagara kwachanga chiri kuti muzikanwe makaita sei. Taingopa vanhu mafulaya kumapepa kuratidza kuti tichange tichitambira panhamba yakati Ana pai maivapira muri pashopu here papi murodhi muchichita vana vakazobva maipa vana here maipa vana here kana kuti maipa vabereki. taingopa vabereki pakupa maadvhisi aipa vabereki vana vataidzidzisa last term. mine timbomabvunza kuzora tafulai kandikanyawa kanga kanzi we are opening new school tiri kuvhura chikoro chinowani munapa aiwa izvo zvatina chitaina new school muchikavune chipi second eze chimakavaita sei iye chimbomire mama yetu mukuvhura chikoro makaita sei muchibva papi muchienda papi because fly inodhipenda kwamuri matangiro amuri kuenda maiti mukuita sei kwangu ngori kuvhura like iko zvino vabereki vapi vabereki vataingoona vana vedu vataimbodzidzisa tiri kwasezvi vazouya mushure zvikoro zvavhurwa vachisvika kuchikoro kwataizoshandira vakaona paine chimwe chikoro changa chavepo chainzi last saka vaiti vakasvika ipapo pamane chimwe chikoro panga paine chimwe chikoro chinyi chachaenda kuchakuta chachi ipapo hatizivi isusu taitoveko kwedu kuchikoro kwave kunyowani saka vana pavaizosvikawo vosvika vona manew faces ndo pavaizokwidza kuyachi kwatiri anotsvaga nzvimbo yemwana wechikoro mwana here kana kuti mubereki musi wokutanga wainge kunogwezo aiwa gara zvapapo gara kumba kana wanga uchigonaka waigogara waitauri kuti kumana nodhakwa here anonwa serekani anonwa here singaiti anotsvaga nzvimbo yemwana wechikoro pakaitwa mubereki nemwana ndiani mubereki maitambira vana vaibva kuchikoro icho muchitokuti vashaya usati maona vabereki vavo sei handida kupindura nevana because ndo andakanangana navo mubvunzo ndo andikutaudzana navo chaitika chokwadi vana vamwe vaiuya semusi wokuvhura zvokwadi vainodhumira vaiuya isusu tiri kopa kutsvaga mari hapana pedza ona tinotarisa weakest link. This is the weakest link. Uyo asumuka uyo kutangaiza kutaura iwe unotaura une njiro kana kudziburisa unazo panachitoona ndatoona kuti ndane njiro but audidzibutsa audi confront kwastereki but anofunga kuti kutaura manje kutaura vabairire thank you maiswa gomari but now tokusanganisai manje toita sei ndimune solution ayo yapera kai solution this guy for sure mutatisira nomzaka mukoma he is very sharp ane problem yake ndi administration amkwanisa kumutora ndozviziva handikwanise andozviziva andozviziva but you should pay for what you did. Haizozvichikwadi Minister of Education irikuregerera izvo kuti mukushandisa vana vangaenda kuti vasina kuda rufungo but zvamwaiti munofunza kuti pane proper channel yekuzviita ende zvinazviso vamambo vaizvo maifanwa kusova ishe yenyu muri pamwamuri
isuti mukomana ungamita sei ipapo ndo pako manje ukona mwe akufunga mukomana wemanje ako chitaro papapo nomita sei mari yako yakashota paurengeri mari yevana yevana yasvika kuma 3500 yezvikwereti muno mumanje nditunge mari hopedzo zvinoona alright mari yacho handina kuzonyatsoikalkulata senge ndati inga yakawanda taura nyaya wati pamusoro chakamira ndimbobvunzawo responsible authority nevarairidzi vake varairidzi are you qualified teachers Nesi. Aiwa iwe nyara. Basa ndiri kuno. varairidzi muri qualified teachers Inini ame qualified. oh Queen. Pamusoro Not be qualified. Queen. alright gaidi kubvunza nava vanhu vari qualified mungave neruzivo yepolicy number 15 inozivikanwa nokunzi P15 hamuna here policy number 15 inotaura nezve school uniforms, logos and badges. Kana mtu shabisa uniform yakanga iri yevava zviri kunzi kwekuti pamusoro uniform yavo haisi yatotoshandisa toshandisawo yedu nyowani ndanzwa vachitaro ndizvo vachiri kutofungawo kuzi vakapedzisa kwezvo musoro takavhura vakatomboya kuchikoro ka vachia vachitoita sei vachitombotara kuti nevana saka vatombotara navo vakatara nevana tichidzoka kuchikoro kwangu chano chaka asi uniform yedu yatoshandisa zvozvo uniform nyowa dzese zvakataka tochinja zvese matamu watavana watochinja zvese zvienderera mberi kuti izvo ndanzwa pachikoro chiri paestablishment zvoreva kuti avo baba vari kwavanga vari responsible authority nemi mese you were stealing nokuti zvikoro zvinasva zvaregistered saka dambudziko ravaita manje ndorokuti you are making a lot of noise imi mese mushiba saka makaita noise imi mushiba mese munosungwa mese. Are you a qualified teacher? I'm doing Bachelor of Education. Secondary process of qualifying for a teacher, but I can't put it in my schools. I'm B8. Say what I said. tichanga vakatosiya kudhara vakunyekotoqualified ndikuita Bachelor of Education. iwe zvitaurire pache zvako inini ngudona indakaita 41 years kandikitize saka ndikanyaraza una nyaya dzamukutaura 41 years ndichiticha ndikubvunza vakuru varungwa munopikisana nazvo aasipikisana nazvo iwewe une degree Ndiri kuchipedza degree yangu reeducation. vakunyepa mese chiteererai mese muri vana vangu ndoda kuti murarame needucation handizvo zvedu kasi ndoda kuti muite zvinhu zviri pro handisi kuona chamukuitirana noisi iwe une nhafu kai takubvunza kuti unokwanisa kushanda nemurume wataazvo mudono mabasa akanoti aitita tichiri kuchikoro kwake acho ndatotisekoaa there is always a ground is open to go you sign the papers zvino dambudziko ndirokuti muda kuita zvinhu zvisina kusaina zvanyamunhu sakaona baba wangu kushaya vaiti nyamunhu munhu anonesa ndo zvamuda kuita zvinhu zvenyu must be documented makadokumenta zvinhu zviri hazvina dambudziko rinoita munhu mutema ndekusa dokumenta uyu ane problem yake ini ndikaitaura nemunhu ndinoda uyu mukomana anodhaka ndatozviona ipapa kauri kebva wake kuti uyu akudza kuti unonga wakudzawo muzwana nekuyu akadzikisira uona kuti wauzvipa kuti unonga wakuzoda kukuteerera akanyarara asiyo zvikudiwa panapa toita sei nemi topane solution ende mugara pasi ndinoda kuona kuswa 6 ende mugara pasi munourukana handisi kuputsa zvikoro zvenyu vana ngavaende kuchikoro ndozvataura naye chamai taaa ngaende kuchikoro uyo sedanoita noisa chikoro paa teerera
iyo inanzi ticha tibomira tati usaenda kuchikoro pa ene mugara pasi mapedza business lenyu chikoro kare pasi muda way forward the same zvamukaitwa neministry of education mudzoka kusa 6 makawirira musabva nachikoro vana vedu vanosa kana muchigona zvamuchiziva zvamuri kuita